Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makati baba na mai. Tosimba makati ngoma. Ini ndiro ita meneni. Aba mabakupi nasi. Tabaku baby college. Kuibiwa aba. Anditika. No. Sikutara wananchita kuti haini kazhinji kwanaona vachititi mukoma waitigare pasi tichitaurira dzinenge dziri nhamo nematambudziko. Handizoriziva vasikandi ndinoitoka nako pati kuti amukoma chi uyai kuno kuti mbeti tikudya tichifara. Anditika. No pakanaka. Ndazona baba uchiwa ndira vakati baba vakati mukoma regai ndimbosheya nemi dambudziko randiri kusangana naro mukati meupenyu hwangu ine mudzimai wangu. Anditika. Baba rakamira sei dambudziko ripo? Mukoma Robert mukaona ndau yakutsvagai kana mukaona tasvika panguva yekutsvaga sekuru kureva kuti tinenge takadzamirwa. Ndakasvika musi wekutanga ndakatozofonera sekuru pakati peusiku. Mushure mekunge dambudziko raakutaridza kuti raakundiremerawo. Sekuru vakatipa mukana unova ndiwo mumwe chete wazosvitsa kuti nhasi tizosvika kusangana nemi. Dambudziko rangu ini rakatanga kubva tichitanga kusangana nemudzimai. Takaita mazuva ndingati magore atagara 13 iko zvino 13 years taroorana. Upenyu hwedu isu tiri vaviri handifungi kuti pane dambudziko randinogona kunongedza mumwe wangu kuti tine dambudziko kana kuti iyewo ane paanogona kundinongedzawo iye ndiye anogona kuzvikupura asi ini kwaari ndinogona kuva nechandogona kushaya kuchandoti chakashata nenyaya yekuti ndiri baba vakamboitawo imba kwavakabva mudzimaiwo munhu akamboraramawo upenyu hweimwewo imba kwaakabva. Asi matambudziko atakatanga kusangana nawo akatanga kuuya kubva kuvabereki vemudzimai. Mushure mekunge mazuva ekutanga ndaingofungwa kuti kuda inyaya yekuti baba namai pavanosangana zvinogona kuwanikwa. Ndaiti patinoita bonde tichingopedza ipapo kwete zvokuti zviyatombotora nguva refu. Nguva diki diki yatabva kupedza kuita bonde iyoyo ndikatarira nhengo yangu ndaibva ndaona nhengo yangu yakazara yakachekwa sezvekuita anongotiti reza dzamiso dzakadai indopinza mukati tichingobvisa kudai opa. Saka taima unoramba uchifamba iya nhengo iya inenge ichichekwa kubvarurwa nezvekuti nguva yaunozoti uchingopedza kubvisa ukatarira kudai chero yemudzimai mafirst days ndaitomuratidza taraone zvandiri kuita taraone zvandiri kuita. Zvakatorera nguva yakati rebei tichimbozama kufambawo tichimbofambawo sezvo isu pachedu takanga tiri vanhu vaipinda postori. Saka nenyaya yekutevera chitendo chedu chiya taingoramba tichingoenda tichingoita zvimwe chete dambudziko rina kupera kuzosvikira pakuti ndikazosvika pakuchitaura ndega kuna mai. Mushure mokunge ndati ndandakagara uya munhu akambenge akambowana mudzimai ndofunga pakaita semakore kana asikatokwanika nama10 mai wakazotishanyira ndokuchitaiti pane zvandaida kuisa laini nangu foni yangu yanga yapera moto ndobva ndachiti andipewo foni yenyu mai ndokuona nhamba dzemunhu uye anga akambowanana namai dzakasevhiwa mufoni vamai. Ndikabva ndatarirawo nenhamba dzemunhu uyu indomuziva komai vachinadzo nhamba idzi for 10 years chirudzii tega tikangopirawo simba nazvo tikadzidhilita. Ndofunga zvokumasikati nhamba iya yamai wakazombotukumbira foni yakabva yachipinda mufoni ichitadza sekuti yafonekwa nekubuda futi mubva mufoni iyi kupinda nekubuda mufoni yamai. Ava wakazobvunza mama chirudzii chamunoita mai wakabva waramba nyaya tikangoti atisiyanaofoni tikabva takutisiya nenyaya yakadaro. Takazogara kubva ipapo munhu uya mukoma akaramba akuchingotitumira mamessages. Mai vachiti vakatishanyira handimusi tatinawoka everything zvatataurana nawo mai zviya vanonomuudza munhu uya. Tikavapawo mai chino vanonomuudza munhu uya obva achitanga kuchititukirira futi nekupa chinhu chiya. Saka zvinhu zvazvina kuguma zvakadaro. Ende mashoko avanenge vataura acho takavapa pampu yatatatiwanawo kune imwe muindia yakataurwa vakandifonera ine vakati baba wangati kundipa chipambu chakafa here chisingapambi yaJose nyuwani vatadzaniya kunditengera pambu nyuwani. Mashoko iwayo sezvaari akauya ari mufoni atumirwa nemunhu iye sezvaari
asi ukavabvunza vanotokudza kuti ndinoenda muona kupi, asi ane chikwambo here chinomuita kuti azive zvese izvozvo. Pavangowira chete izvozvo tanga tatokona nebaba tikachitosheyaniswa kunzi munhu ngatotora zvinhu zvake atobuda, iwewo wotora zvinhu zvako ubude, iwewo wotora zvinhu zvako uende. Hapana kana kugadzirisa nyaya, hapana. Kungoti iwewo buda takutobuda nemwana wedu, tora zvako zvingatinyorera na-affidavit rekuti iwewo watora zvako watora zvako. Pakushandisa zvonzi imba takavaka imba kumusha neimwe iri kuno kwatakawana plot kuno, zvikanzi iwewe piwa mari yako. Kana zvakadaro zvisingaiti iwe chitora plot roro, ndopandakazo inini handisi kuda, ngaasare nharo, ini handisi kurida. Kana ndichizviziva zvangu kuti mangwana toziva kuti tichangozodzokerana, ava vavengi vangoya pakati pedu kuda kuzotipesanisa, but isusu pachedu tichazowirira. Kana zvimwe patainzi sheyanaika ndaitobvisa zvimwe ndichitoda kutotora zvakashata kuti ndiite sei vaende nazvo. Ende hazvina kugumira ipapo. Mumba matinogara takambogara navanatsano. Zvipfeko zvemukati ndamboona zvipfeko zvangu mukati zvisina munhu. Kumwe ndakaita mazuva ndaizoona chipfeko chaicha chimwe watova munhu mukuru tsano vanacho ndiwo wakachipfeka, handichakwanisa kubvunza. Pakaita nguva umwe musi vakapinda tsano tese tiri mune hanzvadzi yavo, vakanovhujunura bhegi remapendi yehanzvadzi yavo kuri bheura pamubhedha vachitsvaga vachiti mandibira mari yangu, mandibira mari yangu. Ndikabva ndambonyarara. Nyaya yavari kutsanangura izvezvi inyaya yekuti ndaibvunza kuti ina handichanzwisa munhu kukitika pano, kudai imi mune chekuita nemunhu wamakambenge makawanikwa naye kare. Sei mai vari kuramba vachiita izvi? At the same time sei uyu munhu ari murume uyu ari kundiramba achinditukirira? Kutukira kusiko kuti ndekwa akapedzera kutukira zuro manheru, zuro iyene zuro usiku watabvewo ndopapedzera kutumira mameseji achinditukirira, ina handapa ndakambomupindura. Saka sei zvichidaro zvakabva zvaita sekuti hanzvadzi dzacho dzakazouya wanatsano, vamwe chete vai kundibira zvipfeko zvemukati vaya, ndokusvika pamba tokutange tanoizi neni kwakutorwisana pamba, kwakutondirwisa pamba, ndo pandikazochipotera pandikazochiuya kuna sekuru kuno. Saka zvese izvozvo mukoma Robert hazvisi zvoga, tine pamwe futi pokuti iko zvino tine dambudziko rekuti inini ndega pachangu kana ndikachiti upenyu hwangu hwakuchitsvaka kutoenda musango, handisi wokuti ndandiri munhu anga asingazvibatiri, ndaiva munhu aizviraramirawo kuti wane mhuri, kuti wababa wanokunuka chaka unowana uchekudyawo musiwo. Asi munozoti tinotukwa sei zvinonzi handina kana chandinounza pamba. Mararamiro atoita ese andasi kuti mudzimai ndiye anondiraramisa nemhuri. Vakauya baba vakanditukirira kundinyadzisira nofunga panzvimbo patiri papo pesi patinogara takakumbira kugara, vakanditukirira kuti zvekutanga kundishoropodza vese nehanzvadzi nehanzvadzi. Ndikasvika pakunyarara, handina chandakazotaura ipapo. Nyaya ikazongopera, vakachitora midziyo yavo vakanditorera vakatisainisa kuti marambana yoenda kwako yoenda kwako. Ikozvo nenyaya yekuti mudzimai ndikati handichateveri, iwe mudzimai toredi unouya. Tobva ipapo mudzimai adzoka, ndopatagara pasi takona kuti una mudzimai nguva yese atadhonzai une dambudziko rekuti tiri pamba, tikabva kuno takuenda kumusha, tikaenda kumusha kwati zvaka takuda kusvika pamukova anhu vatanga kutoenda kumwedzi. Tozobva ikoko pese patinotora nguva yese tiri ikoko anenge ari kumwedzi chete, musi watinotaakuzoka ndopanogumawo. Tichisvika pamba kwatiri kuenda kumba kwati zvaka tinowana tichingosvika pamba vanobuda vanoenda kutoilet, hamena kuti kutoilet ikoko isusu tiri 3. Inini ndine musikana chete ndiri 1 pana mai vangu vane vakadzi 2, mainini vangu vane musikana 1 vakomana 3, mai vangu vane musikana 1 vakomana 3, mai vangu ndovekutanga. Dambudziko irori rekuti tikangosvika riri kutaurwa neavaendi rechokwadi, tikangosvika patinongoti tichisvika chero tikasvika na 1 AM vanotopinda mutoilet, hamena kuti mutoilet vane nguva inoitei. Chero pano pavakauya musi weChristmas sekuru patakazotadza vabata, vakamhanya vakabata humwe vachidzika vakadai vachiti toda kutsvaga toilet.
vabvako vakadzoka mbavambopinda mumota ndokudzoka ndikunzwa kutsva ndinoda mvura ndobva vapiwa mvura vakanogeza futi toilet uko takamirira nguva diki diki ndinoda kuenda toilet unoshati toilet yavo chero pese patineti zvokuti chero izvozvi zvinguva yatagara ipapa dai vatosimuka patinoda kungonoti tiri kunoshandirwa chete vanototi toda kuenda toilet amati kutoilet kwacho kune kuni nemurume kutanga makanga mine matambudziko futi ramasangana nawo kwete mumarriage mune matambudziko because hazvichi kwese kana nemudzimai tokunatinedzana nebasa rese even kana sekuru achapona manga mine dambudziko ramasangana naro spiritual tingatongoti pamwe zvekukonana izvozvo kwete zvekutoti pane zvimwe asi waingoona kuti izvi zvacho nezvimwe zvacho zviri kuitika asi nomwa zvokuti zvinenge zvingotuma munhu kumubuda mumba asingatogutsikani newe ndo dambudziko randaifesana naro kusvika tasosiyana handiti pamaizofamba nemurume wauinayo pazara nhasi tsanangudzo dzaiti chii vane tsanangudzo dzaingoti mimi muri kushandiswa kumhuri kwenyu kune vasingadi kuti mimi mugare mumba vanoda kuti mungoita basa rongofamba nenyika muchingoshandiswa ende pese pandinoenda ngosvika ndomawadzira vanenge vachingondita kuti mimi mutori nedhimoni rekuti musatogara pamurume havasi kuda kuti murume vanoda kuti mimi mugare pamba muchivachengeta nokuti kutaura kwavo vane vachingoti hamusi kundichengeta ndichengete ndikati oraiti saka inini kamuchida kuti ndikuchengetei inini wacho ndichazoveiwo mangwana kwachazondichengeta wacho mangwana ndikasamira izvozvi ndichitsvagawo kuti ndorarama sei ndichitsvagawo pekuti ndigare ndikasadai ndinokunda here pamwe unogona kutonotenga stand wanotenga wavharwa wanotenga futi imwe wavharwa uchingoona kuti life yachonika haisi yekutomboda kuti ndisimuke kana kawani ndokurarama kwandiri kuita panguva ine saka ana hanzva dzako dzinopindira seiwo zvakare mumarriage mako indotongoona sekuti kana iri tori spirit iri mavari isingatodi inotoenda nekwavari kuti inini ndisatombogara mumba nekuti hanzvadzi yangu kana chayatongotaura ichitongodza vabereki vanototedzera zvaari kutaura akangototi mari hana mari ari kushandiswa nemurume uyu uchitarisa kuti iye mari imwe yatinotombobata so pamwe pachoka unotoona kuti handina ndombozi chinonzi muriwo chandotenga mumba handizi chinonzi madomasi vakawana kana kuti mune ice cream chaiva vanoti uri kuchengeta ari kuda kuvana vake kudarika inini vanoda ivo vakawana mune zvinhu kana kuti vakati katenga umwe mudziyo vanoti ndipe ichi chamareplacer ichi ndiri kuchida ndiende nacho ndozvavatori izvozvi pavakatoona vavatochiva zvimwe zvinhu zvaitova mumba imomo kutoti ndikutozvida nedhishi patakashiyana komapulesi mashoma 1 kodhishi hapana 1 kochipi hapana 1 ndiri kutozvida ndakuenda nazvo ndimaya ndimai yekukubereka ende dambudziko randinaro inini ndotoriona kuti kana hanzvadzi dzangu vanaro asi havasati variona munodza kuti munhu wa98 asati aroora nanhasi asati vasikana magirlfriends anotoita ko paakambofungidzirwa kunzi apa aita mwana hapana unotoona kuti idambudziko anonodanana nevasikana vakatoroorwawo vakatombobva mumba ndo vasikana vake hapana chaanomboita kungo izvozvo haasitombofunga kana kuroora kana kawani asani aitera nini ndichiti ndagara mumba ndakundawo rimwe dambudziko rekuti ndigare mumba anokuda noriparadza futi pamati munoti mukaenda kumusha ndovaenda kumva takautira imimi semudzimai makambodzera mai rei kuti amai ini ndio dambudziko ratikusangana naro pese pandosvika kumusha vamboudza ndakaudza vanoti iwe uya kuno kumusha tifambe makamboendere mwana takaenda asi hapana chinombochinja tinotoenda totofamba totoenda naivo baba vacho
asi mukangosvika mune mangosvika pamasoro pacho vanoti pekutanga waenda kutoilet pechi2 vachinokubada mapo vanokukaruka vatosimuka utoenda kusango hapana vanovaudza ndozvatakatostada nazvo kuti plus imwe nyaya mukoma ndeyekuti pacho pese panoenda kunoshandirwa vanhu hakuna vasvika pakuneta nenyaya yekuti mai vanotanga vaenda ikoko voudza munhu uya kuti taurai zvakati kana asvika izvi hakusi kwokuti zvakaita zvokufungidzirwa zvinhu zvakatotaurwa mushure monge watoti uyai kuno kumasvingo indokubva ndachiti inini mwoyo wangu uri kundirambira zvinhu izvozvo munin'ina wavo wanga wataura ndo wawakafonera kuti kana akuuya mangwana kuzora mangwana ndiudze day before ndibva ndamhanya toenda tonoona munhu uya tobva tamutipa zvokutaura saka kuri kuti pese pavanozara vachifamba kutsvaka kubatsirwa paya vanenge vatoudzwa zvekutaura rubatsiro rwete kuti pawanike zambuko dambudziko ripere harichawanika tosaka mazondazoti kana hongu matambudziko arimo mumba hongu zvese zviri kuuya kudiwa handisi kumbodiwa asi handinganyanya kuvarira kuti vatezvara nevamezva nekwandakarora ndidei hachisi zvinomanikidzwa nyaya yangu iri kuti ini naiye wacho watakarorana naye tine patinonzwanana tagona here kuti tiise musoro pamwe chete tosaka mazonda tazosvika kusvika kuno kudai vanokuudza kuti pei yako iwewe ishandise wega iwewe ine ndo zvandinoita nababa vako tora pei yako unoshandisa wega mari yangu neyako ndeyako yemurume ndeyake iwewe tora uchitenga mota tora uchitenga lisensi rako asi uchidaro vanotokudza kuti tiri kutoda mari kudoko ivo vanoenda basa asi vanotokudza kuti mari yako tiri kuida oraiti vari kuda mari yangu ini ndiri kuda kudya vari kuda kuti titora lisensi vari kuda kuti tenga mota ndotombovabvunza kuti naimi mama ko baba avava shopu iri uko ndeyani handika vakavaka shopu iri uko ndeyani zvonzi ndiya baba wako kana Meravi kubvira mukadzi mudiki oraiti kana imi muchiri ndiya baba vangu naMeravi saka vakaizvifambisa sei imi muchindiudza kuti ndofana musaita izvi nemurume wangu ndofana kuita zvangu ndega saka muri kuzama kuti kudii ndobva ndavabvunza kuti oraiti naimi mama ko pamba apa pamakavaka imimi pamba apa ndekukumusha kwenyu here kana kuti ndekwemurume wenyu zvonzi ini ndiri kugarira vana vangu ndikati saka inini moda ndite sei ndogarira vana venyu here monditi vakakumusha saka unongoona ndinenge ndiri panguva neimwe zvekare mukoma yekuti usiku hatirari zvamuna takadaika hatirari waniswa ndangofanana naGadhi anochengetedza mudzimai uyu zvokuti ndiri kuda kuzviita anene here kana asikana abuda enda kubasa kuda hazviiti ndofunga ndinogona kuita kuti 5-6 times dzaanomuka achida kubuda nepawindo 5-6 times dzaanomuka achida kutobuda kutoenda kunze pakati pausiku ndokutobata tikapinda kuti takwira mumota akatanga kuti ngovhunduka ndofunga takaita incidents andikwana kana asingatokanisa kana 10 chaiwo ekuda kuvhura dhoo mota ichifamba tikatowasvisira kuti ndo chimiro chandikusangana nacho mumwe kuti kudai hana yake here akada kungovhunduka anogona kuvhundukira chinhu chiya chekuti chero muchidhiraivha mota muchifamba anogona kuvhundukira akada kutobuda nepane pawindo ndipo akandivhurira dhoo mutauni maya akada kutosvetuka ndikatozomisa saka ipapa ndopandimireka ndiri panguva kuvhunduka ikoko hakusipeka chero kubasa ndinotovhunduka singati zvoti nimwe dhienda ranga ndakarara ndiri patebhu ndakavhunduka ndandisingatombozivi kuti ndiri paine isingamborizivi zviri kuitika ndakavhunduka ndobva ndaita zvekuchonjomara patebhu kudai ndobva ndanozviwisira pasi zvokuti dai papane chinhu chinokuvadza pasika ndakavhunduka ndatova pasi zvokuti dai papachinzi pane chinokuvadza ka ndaigona kutofirepo amai vapa kana vachitumira mameseji nekukufonera vari normal vatori normal because havatambobvisa zvezvikwambo nezvi vari normal
Kandozita nomasvingo mushando womasvingo indoto tibatasiya pekutanga ndakatombofunga kuti pamwe unhu wekumasvingo asi ndikazozvitarisa ndoti ko vamwe ava vamwe vanenge navangu handina munhu wandotombochiva neunga ndoverenga kana 2-3 vakatoroorwa zvakanaka kana kuti vanotogara zvakanaka indotoona ndichitogara zvakanaka nokuti kana ndichitowana chikafu ndichidya zvandiri kuda ndichizviwana ndikakombeyawo futi nemumwe munhu wandii ndichionaka ndotoona ndichitori nani but vanondishora kusvika pekupedzisira. Kuzimakwashora kabipomo ndafunza kuti ndamainini sizvoti bavati mai chaivonya kubereka chaivo vanotorwisa zvisingaiti ndakatomboda asi ivo ndo vari kuroya kai asi ndo vari kumuka ndobva ndazodzoka ndoti asi vari kushandiswa nemunhu akaromba kuti vavenge inini mwana wavo ndozvandakangofunga nokuti ivo manje izvozvi ndovapa mberi ndovava pamberi pekutoti havatombodi vakatosvika vari siriyasi havatodi kana ipa baba vacho vanotombozvidzora izvozvi pavakazvidzora but mai vakati no imba ngaipere zviitire zvinhu zvako iwewo ndozviitira zvinhu zvamu of all the way tavaka umusha tavakawo tawanawo ploti redu tiri kubhadhara tavaka tapedza takuti takudawo shift kuti tiende tinogara vakuti umwe nomwe ngaende kwake. Apa mutaura kuti amai nababa vanouya kumba kwenyu vakauya kumba kwenyu pamwe vakati ramba naye ndokuya neaffidavit form rakatotsvagwa usiku ihwohwo rakatotsvagwa usiku ihwohwo kutenda mapolisa tinaorara kusvika vana bamunini natete hanzvadzi avo vakachema ti meguru ndimi mune problem meguru dambudziko munaro navabereki venyu havasi kuda kuti mugare mumba vakachema zvikanzi iye kucheme chii vanochema chii maromba uchifunga kuti oreti chero ndambonyanyoshoreka zvekudiko zvokunzi vaiti vatora affidavit vaifamba mumba menyu vachiti mubhedha vaitotinyorera naye zvinhu titobuda izvozvi vachinyora mubhedha vachiendawo ploti chiendawo stand chiendawo vava kuda totora zvikanzi ndozvavaida kana naizvozvi vachiri kutorwisa saka affidavit vanaro lezvi rakaenda nana affidavit nehanzvadzi yangu ari kupanzodzero ari kudombosha ndiasina mukadzi ana saka ndikwamaramba anobva maenda isusuwo neurweseri ndokutaurirana mataurirana ndopatakazoya kuno kwasekuru wati nemurume wekutanga wako iwo amai vachi kutaura naye hanzi why handipuri kuti mine 13 years mamisi saka after 13 years avo ushamwarawo hatinga varambidziwo handisi saka chinozita kuti murumewo iye ex yako izotukawo chii ivo vari kuratidza kuti vari kutaura naye ndokutongoti pamwe ndo wavari kuda nokuti inini hapana imwe dzimwe nyaya dzandotaura navo inima handina kana dzandotaura navo ivo ndo vari kutotaura naye inini havandiudzi kuti vataura naye kuda kumushandisa kwavari kuita ndokokuti imba yedu iyi iparare chandiri kuona ndakatongofunga kuti pamwe asi laiti riri pane ava ndo riri kuvatadzisa zvimwe zvinhu zvavari kuda kuita nokuti imi mungati munhu wandaigara naye kutomeka sure kuti tatoparadzana akatora property yangu yese ndokuenda naye hapana kana chaakadzosa hapana takatotenga mota zvimwewo zvandananotora kunana TV sales ane mubhedha akatakura ndiye handina chandakatora iye ndiye akaenda nazvo nanhasi ndomboziti zviri kupinga ngatai wakatakura uende nazvo haina basa nazvo munhu wavari kuda iye aindiparadza wokuti chero mari ukaiviga chero papi unowana yasechi kwaenda naye uchitosafa wesi ndo wavari kuda iye ndototi ndo wavari kuda asi nini havasi kundiudza kuti pamwe hamuna kuroora matsava vakatobvisawo mari yakabviswa neuyu ndo yavakabvisa ndevakachatiwo aiwa tongoti munhu haupedza worora but unongoti uzikamwika mari yaakabvisa iye ndo yavakangobvisa yakangofanana asi ini chinotiisa chekuti uye vanhu kuramba munoramba
after 13 years chikuta kuti uyo adzoke mumarriage medu chii ndimai noti nandisumbotaura iye mata message ane mema ima message akataura ari kusounda sekuti wane umoshamwari kuende haidi tingasazve because iye hapo handimuneyo zvokuti kuri kokunzi kuchengeta mamessages ake ka mamwe acho unoguma kutodelita kuti ikangopinda usina kuiwerenga utoti zvokuti dai iye anotaura chokwadi zvokuti inini dai ndainzi ndaitaura naye dai ndainzi inini ndaitaura naye dai akatotaura kuti mukadzi wangu ndikutotaura naye kana ndatosangana naye mutauni kana ndasangana naye kupi nokuti ndiye anenge achirwisana nezvaari kurwisana naye. And iko zvino rimwe dambudziko futi mudzimai wangu kuti takagara magara takata hatichanzwa naye ndofunga kubva vabereki vasati vauya taitsikirana tichifungirana tichironga tiri pamwe chete kana ndofunga mona pa10 dzese dzichikunda dambudziko remurume uyo inyaya yekuonesa netrust but mumba medu iko zvinoka kubva panguva yabereki apa chava chikara mudzimai handina chandinoronga naye ipapo kutoti tikutaura takadaika chero patatakagara panze apa ndandakutokutotyidzira kuti inini ukangodaika ndakuenda unokutanisha image yako basi chiri chikonzeri kuwedza kuona kuti asi ndatomuudza ndikatoudza kuti hausiriwe mukadzi wangu wandaiziva pawakauya uchiti ndakacheka jaketi rangu akaona jaketi rake paaenda atorwa aenda rakavhurwa musi watauya kunoku lining yese marakabviswa ameti wakabvisa chino ti izvozvo rakadambuka asi ndomuswa ibhero asi rarakatosimba ndakawana rakatodamburwa nechemukati ndikatobvunza nzodzi mukati ko jaketi rangu rakabviswa nani radamburwa nani rakangopfeka 1 day ndichitouya kunoku radamburwa nani hapana akapindura. Imwe nyaya mumba matinogara bedroom medu ndiwa marooms edu haakiyi ihwane rinokiya tofunga ndakaita maizi kana ndisikatokanganisi anokwana kuita 5 ndichiti mumapendi ndaigona kuwana makazara powder so pamwe pacho unogona kuti utozvibvisa utozvizunza mapendi wana makazara powder zvikazonyarara hazvichati mai vakazobuda pachona vakati imba iyi hamurarami yaimbofa yakararama imba iyo ndoda kuiparadza tsano pawakaita uchita noise apa vakati imba iyo ndoda kuifambira baba pawakauya baba vakatoti ndiri kukutumira nyoka feya kwete zvokuti ndiri kutaura majokes vakada kutobvisa hemba ndoitira tsvina munomba vakatodudza kutozobatwa nevanhu kutobvisa band vanhu vana vakaungana saka musi wacho watatatoya nawo panapa takatofara ndikatoti vauya zvaita ndikati iwewo pawakauya kunogovaya nani ndikati ndakauya ndega zvikanzi orati saka sekuru vakati chipa nhau yemari ndikati ini ndakapinda ndikakumbira ndikati sekuru ini ndiri panguva ndiri padambudziko handakana mari ndibatsirei sekuru zvikanzi isati divi zvokuzonzi kana pane zvazoitika imomomo tozonzi kwanzi yechibvisai mari ndikati kwemi munogobvisa mari yeko kana pane munhu anenge akabata kandi achabvisa achaita hake zvaachaita kwaisusu kana tisina handi tiri kuda kubatsirwa vangoti uya nevabereki vako chete havana mboti vari kuda mari isusu zvokunzi tizonzi mari izvozvo handina kana mari iwe wacho hauna kana mari ndakati ndosaka ndakauya kuno kuzokumbira kuti sekuru ndibatsire iwe ini ndatambura saka kumira kwatakaita pano ndaingotukirirwa nemurodhi hapana pandanda ndiri right ndaingotukirwa kusvika ndazopopota takuya ndikati ndaneta nokushandiswa manini muri kundishandisirei kwemimi wanini ndikatonyembera ndikatoita confusion imwe singaiti murodhi kusvika vazoti ngatichiuraiti panapa tabva ngatichienda tichimbonobatsirwawo somewhere izvozvi tiri murodhi kudai ndikati ndobva ndanguvati it's okay andi ndokuendawo kwatakaendawo kune munhu anopinda inonjengemusheni ndokunobatsirwa ipapo takagara udaro ndopavakanzi panapa pa5 wenyu pane munhu akaenda kumushonga abata mushonga asausiwo kugeza mushonga wekuti akapiwa chimuti chekuti aite bhizinesi azvichengete asi mushonga uyu wakachinja asi ndaona azvimba makumbo munhu hapana akabvuma
hapana akabvuma. Saka ndopandakabva ndati ini ndatoona kuti panapa ndikasatotaura panapa ini ndinichazosafa ndadena hondo ndini. Ndikati wega inini ndiri ngofungira kuti baba vari kurambavo kuti kun'anga vakaenda asi vane mabhizinesi avanawo. Saka vanogona vakaenda vachida kutsigisa bhizinesi ravo. Handina kana chandotombosiya. Saka mheno zvakangoitika ipapo ndakangobatwawo nemuspiriti yakangondibatawo. Vandatotanga kunamata. Ndichinamata kudaro ndobva ndatotanga kutonongedza kwavari. Ndichibva kunongedza kwavari hanzvadzi yangu ichihakirawo ichitotanga kunamata zvikanzi taurai chokwadi baba. Baba vaya vanotaura chokwadi. Uye akatotyawo akatoti idzi hondo dziri papa handitsigoni. Akabva angoti alright tichiuya tichingodai tsika itsoka dzenyu isai mudhishi. Ndobva ngonamata ndokukushawo zvakaita ndokuenda kumba. Tabvapo zvikanzi vapi $5. Sekuru anoshandira vapi $5. Kati hatina izvozvo hatisisina mari. Aiwa ndatozovapa chete mari. Nekuda vakaiti todazovapa nekuti havanazonyadzisirwa. Vakabva vangosiyana. Ndo nyaya yacho. Sekuru achapo. Yeah. Asondoti chiya. Yeah. Iri baby. Mabotola kuti ati 15 minutes 10 minutes. Ndatoona kuti rege vazukuru vane shungu zavo zvakakurisa. Madzudzo yakawanda mukomarope anorwadza. Ende ukazotarisa so unomunzwa sisi kuti tiri kulalama sei. Mwana ari kuberekwa mumusha. Chinorwadza nechekuti isusu kuno tikatarisa pasi tikaita zi. Takatarisa pasi tikatarisa so. Ndinonzwa voice richiuya kuti uye atimuregedzi. Ari kutaura ndiani unoona parikuya kamwana kadiki kekadai. Turi kumira pamberi pake. Saka musha wacho wakaoma. Mukomana sekutola wakuita nemukadzi wake kuti musha wakaoma shu. Because musha uyu musikana ari kushanda basa. Anoshanda basa uku, anoshanda basa kumba. Saka mabasa iwayo kushandiswa zvipambo akaoma mukomana pake. Dare rihombe zvisirira kutamba nawo. Unoda kuti tiite but ameno vose kana vachitamba achita so isusu tinoti ngazimbomira. Ivo kana vakandinzwa pamhepo kana vakandiona kuti chapola tavatezange ngatimbomira. Zvirirai kuti vana tirarame upenyu. Asi ndoziva zvangu kuti musikana akatakuriswa zvihombe kuti paanogara pese kana bosi voice rasvika panapa. Ndanzwa pachibuda izvo kuti afange pane voice remumwe mukadzi wakambobasira kudhara achiti ndina mai Chirimba ona mwana zvaari kuitwa kupolisi. Ndikati kumwana upi. Saka ndavhunduka kekutanga ndikatarisa so. Ndagara futi ndaona kuti munhu akubatwa neopi. Ndikuvhunduka nokuti isusu achapola tintakupiwa maziso tikasinzina so totoziva kuti pane zviri kuuya zviri kumanyisana nazvo. Saka alhamdulillah vana ndongoti vazukuru vangu vanofana kufara nokuti vavasangana nasekuru anorapa. Zvakaitika zvikaitika nemubereki wako. Ndosaka mwana kuti isusu toti vabereki ava ngavadzidze kuti kune dzimwe n'anga vanga rikona pangati kunyepa ati n'anga dzese asi chinoitika pang'anga inombozodzora nokuti pane pakuchisa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.